Makadi mure Zimbabwe nasi tiri munzvimbo yedande kune chitiko chinoshamisa chinoshamisa chaitika ikoko zvinotyisa hama dzangu kusaka nezvinhu zvakadai so unenge uchingozvinzwa zvichitaurika zvinzi kuitika mune dzimwe nzvimbo zvimwe munokwadza munhu hama dzangu munokwadza munhu mirai Ya, pakaipa. Hey. Tukumbira wakanzeve dzenyu. Eh, ndingazere vanhu ukama vari pano apa tinzwise kuti zvizvi kuitika. Vepamusha pacho ndingade kuziva kuti zvaifamba sei. Ndina amai vemu, ndine murume akafa panapa. Saka amai ava vairamba. Takaenda kwasekuru kufunda gore, akatipa hokoturu. Tikarovera kumusoro nokumakumbo. Amai ava nhasi kumafour ndopavaonekwa amai ava vachirira panze sezizi. Tikabuda panze tikatiza nevana vangu. Nhasi ndopatashedzera vanhu vauya ndopavaona amai ava vari apa vachiita izvozva. Ndovakauraya chi arume angu ndovakauraya hanzvadzi yangu. Alright, mati makaroera nhoko hoko kumusoro nekumakumbo. Ndingade kuziva kuti marorera kumusoro kumakumbo kweguva. Alright, ndandisina kunzwisisa zvakanaka. Nofunga mufi achamuka chirwisa ega. Nofunga nhasi ndazoshamisika mai vachitimutsa toyaimonewo zvatikona papi. Pano panze zvekuma 4. Tichibuda tambozama kutsanda kutarisisa muchemuche tichiona nditete zveshuwa wepage wanga tisingafungire kuti ndovari kuita izvi. Asi ndakambowatsanangurira vachindita hauri mwana bana chaunoziva paizvi. Ndichaudza kuti handei kwase kumusunda gore vairamba kunge vava tete munengina wawa. Ndovamwe vaitopikisa. Pandona tete. Vairamba vachipikisa. Ndiripo uyu mukoma wangu Erina. Zvikutondirwadzo ndichimuona chitiko icho chachichiita asi ndairamba kwanga kuri kusaziva mwana dzangu ndaa ndisingaziva kuti ndozvikuru ndaisingatoziva kuputirwawo saka nhasi zvabuda pachena nemunamata ndiripo ini zvamuona
Kana kuti hazviitike hatirikungozvionera muzuva ranhasi aisha atanzwa kutya aisha zvakaoma zvakaoma hamuna kuzondudza kuti village yenyu inonzi chii ndirikozi kuno kunonzi kwakambaza kudande kudande mhambaza all right haina nyikozvo ndiri mudari wenini ya zvakaoma mure Zimbabwe ndizvo zvatanga tinazvo muzuva ranhasi tiri kuno kwakambaza kudari wenini ndanzwa kutyiswa zvikuru ende zvinokashika madza hei zvakaoma aiwa mukadaro munopara mhosva sabhuku vataura kuti vabude mumusha Pakanaka. Ndizvozvo mhuri yeZimbabwe tichange tichisangana nemuzvika muzvinoteera tichinzwa kuti sekuru vazouya here matipa mavabata vatichi sekuru sekuru tataura navo vakati ano kana mavaona siyai vakadaro musavarwise musaite sei ivo vachakwanisa kunge vachisvika panapa Alright. Aiwa ndizvozvo mhuri yeZimbabwe tichange tichikuzivisai kuti sekuru kana vauya vazoita sei uyezve zvazofamba sei it's bye bye for now.